I can't wait for Sunday. I can't wait for Sunday. It's gonna be a big day. It's gonna be a big day. Yes. I can't wait for Sunday. I can't wait for Sunday. It's gonna be a big day. And it's gonna be a big day. I'm going to enjoy my money. I'm gonna go. I'm going to enjoy my money. I'm going to enjoy my money. I'm going to enjoy my money. maiRuva, my lovely wife. I love you, wife. I miss you so much. I miss you so much. Anyway, what is maiRuva, my lovely wife. I love you. Wife. I miss you, my emotions. I miss you so much. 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 I can't wait to see you. I can't wait to see you. Yes. Ruva, my lovely daughter. My lovely daughter. Study well. Study well. Amen. my lovely daughter? Zvikanzi nevanhu vari paindaneti baba vari kutambiswa $40. Indoshe kuti vanhu vakazviwa kupi nani hauso vakambozviwo izvozvo vanhu vanongotaura nhema dzoga dzoga. hati nekuti imi mapuwa $10 Sunday yega yega kureva kuti Sunday motambira $10 after week. Sunday motambira $10 after week. Sunday motambira $10 after week. Sunday motambira $10. Kuti masvondo 4 baba vari kutambira $40. Idzo ndo nhema dzavanhu idzo haisi yepe iyo yekumwa madhiringi. Iyo ndeye madhiringi etechingomwawe haisi yepe haisati yambotounhu hapana ipeya ndeye madhiringi we. Hayo ndeye madhiringi. Ndikati vari kuzviwanepi zvinhu vachicalculata kucalculata for BabaRuva zvanzi uri kubatirira BabaRuva chirwa hayi idzo nhema idzo hayi taurati idzo pesululu ndiye mukuru wetimu neiwo iri tiri mukuru wavo pesululu mukuru wavo kana vanoona sekuti BabaRuva vari kubatirwa chibudisaiwo pashoma pacho pamunapo muvawedzere pamusoro peshoma yavari vati kwai ndo yavari kukura $40. saka $40 ka haisiyo salari yavo. Amen. Wakambozvitaura futi kuti haisiyo pei yava kusike kutanga pawiki zvakafanana nefirst time atakauya kunews naBabaRuva isitava nemari dzedu dzataimwa madhiringi ndava vakashanda tichidomwa naBabaRuva. Saka BabaRuva kuno vari kusenza mari yavo iri kungoziva padivi imwe iri kutumigwa kumba. $10 yavari kupuwa ika ndeyekuti vanofaravo kuti ka vakada kutenga Everest votenga, vakada kutenga coat votenga, nokuti takatenga ambomira mamagozoda. Saka vanhu ka zvimwe zvinhu tanga mahusisa musangotaura nokuti munotaurira sizvo. plus handitakatanangura paya kuti hazvisiwo fair kuti ava vakomana ava vane vachimwa madhiringi ava vane vachimwa handiti BabaRuva vongoramba vongoita munhu wokutanga vana pesi here zvoita ro nhambura baba zvoita hazvizodi vabva kunge vasiri munhu pavanhu ngavabuditsewo yavowo mumbudu panenge pane vamwe vachiti ndoda Coca-Cola ndoda Stambo ndosaka chiti $10 andinovapa nekuti vange vachisunungukawo hazvirevi kuti kamusi weSunday vanoipedza yese. Mumwe musi vanogona kuti musi weSunday vanoda kusipenda $2, mumwe musi vanoda kusipenda $3, mumwe musi pawiki rese iri ivo ndeyekuti iyo vange vachisipenda. Saka vamwe ndobva vati ivo uri kuvapire mbitana mari iyoyo pavanopedza basa vanenge vane mari here inosara pavari kana kuti vanozopedza basa vasina kana chumi wadi kuvapa kungomirira kuti unozovapa yese ka1 pesi pindura. Izvozvo ndo zvisingaiti, izvo ndo zvisambosi zvakaita zvose.
nekuti mari yavo shaishayo iripo haibamubamwa. Iyi ndeyavari kupuwa vachinga vahi ivo vachidzosera simba ravanashanda. Saka hatizivi kuti tokutumira vhidhiyo here vachimwa kuti muone kuti hashuwa vari kumwa. Unoda here BabaRuva tindovatumira vakabata koti. Wakabata koti. Handiti katoita vhidhiyo nesati wakatsemba wambona levhu rako riya tunodhama kusvika papi. Shamba kutengereka 6 pack BabaRuva. Unogoti hamusi kundibhiliva jamba kusvika pamadiro. Timboita vhidhiyo muchiri chochovosa. Vachiona ndo tichiwa torera kumashopu kwatiti ukona musiyo ndadhisaidha kuti ndoda kuvamwisaka tinotsvaga pekundonyatsa kugara toga pasiri pano pakerekesho ndehamwari handiti tonyatsa kutsvagwa toindepi toenda tose tonorohwa nemhepo tiri kwatee tiri ikoko kusina vamwe vanhu vokuti kudii tichinyatsa kumbonyatsa kudya takaita chitendi tonyatsa kuita pikiniki BaRuva mambototovoza tomboita magemu ka moda here kuita makompetisheni tombodzakisa tozozvigonero BaRuva ndakapendere unozodhirevha mota ndiani yapadhuze toita makwiki werako ini rangu pesi rake jujuluru rake aani makokosha tinoona kuti anosimuka ndiani pakati pamunemi wangototovozva saka moti pamari ndikakukundira kutotovoza moti pateni BabaRuva tinozoita kombesheni tabva kubasa kuno tava kudzibadziri tamachivi muyo kuno nokuti hatizodi kunzi vaita kwakabasa inangwanizozizvo nozowakwanzi vaitoradza papapaye amozviona nava kudzibadziri nevabereki vedu uko toti chotovozai agoreroradzizii but anyway guys ndonyaya yedu tachitotamba inona BabaRuva papanonauye kuzondodzakisa tiita makombesheni tine zvitira kuba kwedu izvozvo zvekuti pabasa anyway ini ndonyaya chanangotingoclarify kuti veduwe kana dzimongo tichitaura munofanira kunyatsa kuteerera listen kwete kuti mangoona kunzi pa $10 vanhu vakokonkluda BabaRuva vanodzvamirwa vanopuwa $10 pei hazvisiri izvo muchatoona kuti next weekend pane zvatakatoronga but asati takudzai muchazozviona ine mai BabaRuva vatazozviona paweekend vega kuti zvakadzora iya Three fingers inotangira pa100 and above. Those are not alright. 3 sakale also. Kudai. What we did? Kusvika pana 999. Don't 3 figures. Yeah. Asi vanhu ndikambokuti kuti mari. Anoda kuziva kuti mari. Atipa unoda kutokona. Kuti tokona. Atipauri. Ai zvazviti. Nokupamana moto zati muri kutokunda mwanzo paperi baba. Oziva. Ini first job yangu.
Randakashanda basa rangu chero chero. Mukuti kunda kutandira. Randakatanga tanga. Mupamberi. Mutori pamberi nekure. Maka nepuresa ndokuzvana muzvisiki BabaRuva vanhu vari kutopota kutiseka BabaRuva muchivawanzira mukatozoshamisika BabaRuva vanenge vari pamberi zvekurevesa zvoita Mwari vakashoreka vanosimudzirwa naMwari ine mai reBabaRuva mbotaura itika kwanzi ndiye unosimudza marombe kubva muguruva tokuti vanhu vanoda kunzwa hativaudzi asi chingwa zvangu vakanuna nango mukavatotambira $2 dzikoko ivi guys regai ndiinde guys babai chibabai sai mafanzi hai babai hai tiri kubva narubata reriri hari kuita chivaudzai kuti yapasai I can't wait for Sunday. I can't wait for Sunday. It's gonna be a big day. It's gonna be a big day. Yes. I can't wait for Sunday. I can't wait for Sunday. It's gonna be a big day. And it's gonna be a big day. I'm going to enjoy my money. I'm gonna go. I'm going to enjoy my money. I'm going to enjoy my money. I'm going to enjoy my money. maiRuva, my lovely wife. My lovely wife. I miss you so much. I miss you so much. Anyway. What you got to make? I'm going to say, you make you. maiRuva, my lovely wife. I love you. Wife. I miss you. My emotions. I miss you so much. I miss you so much. You don't know. Yes, I miss you so much. I miss you so much. I can't wait to see you. I can't wait to see you. Yes. Ruva, my lovely daughter. My lovely daughter. Start well. Amen. My lovely daughter.